kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu ipo chivhitivhiti patinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. Muri yeZimbabwe regedza tipinde mune nyaya idzi tionesane kuti zviri kumbonyatsofamba sei. A lot of guys vanga vari kutraya kuti demo ite kickstart inge ichinobudirira but zvinhu zvinazofamba zvakanaka. And ndiri kuona Mr Jacob Ngarivume vanga vane a small update yavakatraya kupawo kuti vana veZimbabwe mazviita henyu ndazodai so, because Jacob Ngarivume is one of the guys varipo vanga vari pafront pakuitawo zvinhu zvesungano yevanhu. He is the spokesperson if I'm not mistaken wekusungano yevanhu ikoko. Kusaka kwakwa kutraya kakuda kuonesana nevana veZimbabwe kuti mambotraya maita zvinhu but inini zvangu muri yeZimbabwe panapa chinhu chandiri kuongorora ndikuona all along ndandisi vanhu manga musiri pakuzvitarisa bose titi mbone pressure yekuda kutarisa zvinhu zvese zviri kuitika izvi. Those guys vamwe vese vanga vambomira unda paside unless vari part of this scam iripo. Demonstration yanezuro yaida kuitikwa it was a scam. Why am I saying this? Ndoziva kuti kune mumwe munhu anongoteerera nyaya dzekungohakira. You never understand this. Let me prove you kuti unzwisise kuti kana chiti scam tikureva kuti chii. ZBC yakagara yabudisa chinhu. Isusu we all know kuti vanhu veZBC ndo vanhu vacho vanoshanda ndo magananda acho aya vanotoita zvinhu zvavo vachitaura kuti zvoni government says the failure of planned demonstration demonstrate broad public support for the Constitutional Amendment Act number 3 of 2026, saying Zimbabweans would not protest against constitutional changes they proposed and endorsed through the public consultation processes. So urikona kuti chinichi ndo vakatochigarira pasi. It's part of the strategy, it's part of the scam. Mazimbabweans ese mbakaskamwa kuvharwa akumanaka vanogadzirira demo vozoti mimi muno muchizvida mopedza mwedzi wese muchihaipa jokwe pachange pakaipa and you don't even know kuti zvinhu zviri kumbonyazofambiswa sei. You know, some of the people they were paying the ads. You know, I even ask myself iwe chino ichi how organized it is chokuti chinotobhadharirwa maads ekuti chipope everywhere on social media. This thing was popping. Ndakutaurira chokwadi chapedza kupopa kwese. The next thing zvavakaita kuita sei, vakabva vatanga kukanda fee mwana vatoona kuti chinhu chagena momentum kwakuchitanga kukanda fee. Hakuna zvinenge zvichiitika, polisi kabudeka, hapana zvinenge zvichiitika, zvese inenge iri business as usual. Vavazadza mazimota muroad day before mukuru wemasoja kwakubuda achitaura kuti it will be a business as usual, don't worry. Tinyange taka iwe wakambozoona kupi mukuru wemasoja anobuda achidairira nyaya dzekuita dzekumadhemo kubva kumashure kwese makamboonera mukuru wemasoja achibuda achidairira zvinyezvo. Saka yanyanyota momentum zvekuti before that mutarageza akaita chinhu chake chakaita kuti tinomboona kana mukuru wemasoja achibuda achidairira achitaura kuti zvoni mangwana ito be business as usual, hapana chakadai chiri kuitika. They were quiet but for doing that kuti ataziveiko kunyebedzera kufundaka kwemaZimbabweans kokuti inongodairira dzimwe nyaya dzacho izvo tikutoitiswa kuti vascowe. This is a political score yavakatokanda yekuti aiwa vanga vasingadi kuningira pane vamwe vakazodai so vakada kufurira kuti vanhu vaende kunoratidzira but chakazongooneka kuti hazvina basa. Vanhu vazhinji veruzhinji vari kuchida because izvo chasara ndechekuti vachatamba vachingofamba vachita mathank you rally avo eCape 3 iwayo vakutotanga kuti chinhu chakafarirwa zvisingaiti and it will be broadcast zvekutodaro pamaZBC pawo but never ever ina handife ndakabroadcasta zvinhu zvakadaro. But in that same post a lot of people were saying kuti iwe when they say Zimbabweans, are they including me there? Because I wasn't part of that proposal mentioned above. Avana kwanda vanga vasiri part of chinhu ichi wanzwerewo vanga vasiri part of chinhu ichi. Umwe atotaura zvakasiyana kuti kumanaka we need to educate people about protests kuti kana mukadzi ngatiitei
ngatiridzirei hazvireve kuti tiri kuti munhu wese, asi tiri kuti zviitira most of us tinenge tichida kupiwa yatiri signal, but nani yekuti Zimbabwe ndeyedu. Protests haasi ekusarudza maleaders kana kurwira maleaders, but ndeye kuzama kuonesa government iripo kuti izvi zvamuri kuita izvi hazvisi kufadza ruzhinji, asi vazhinji vachiri nepfungwa yekuti tinenge tichiitira someone, ndosaka muchiona vazhinji vachizobudisa mashoko ekuti iye ngaende mberi, anoda kukuvadzisa ani, iye ndiye anozongobenefita, ko basa rangu ndenge ndasira ani, zvakangofanana, munokwarira mahara. Here is the truth about protesting. Auitiri munhu asi unozviitira iwe pachako, zvinobatsira kudzosa hurumende iri kutonga mugwara. Basa raunoti ndosira ani iro harina kwarinoenda nezuva rimwe, asi kuti unenge uchito rivandudza. Tose ngatidzidzisanei kuti kuratidza kuti haisi nzira yekuisa mumwe mutungamiri. Yes, this comment ndaifarira chinhu one. Unoona pakatanga topusha this narrative yechinhu ichochi, ndozomwe achiti totobva tatoisa nhingi pachigaro, tobva takuchinja, iwe kana uchida tokupa iwe ime maposition acho amuri kungoita ngokandirana just like that, ndo maitirwa zvere kwa varipo vacharonga vamboenda kupi. Imimi, do you think kuti maenda mabuda muchiti muri kuda kunoti you are against a certain thing, chamuri kuti you are against the amendment act number 3 yakaitwe kozve kuzoti makuda kutoti uyu ndiwo tichazoti tichinge tichitoisa mangwana? Do you think is that easy? Unozviziva here kuti zvimakada kungoti we are against chakati nyikirikini ngabve panguva yamunoda imimi, munenge muchitokomita imwewo yedzimhosvawo zvayo yamusingatokwanise kuzonge muchipedza panguva imwewo, zvekuratidzira zvezve it's a constitutional right, but that way yekubva matoti tiri kubva tatobvisa mutungamiri totomisa umwe totodaiso, because muchatanga kuverengerwa constitution kuti aiwa uyo aripo kana muchinge mataura izvozvo mutemo uri kuti zvakati nezvakati nezvakati, iwo uri kutaura zvokutoti uda kuisa vamwe ava maakutotsvagwa nenyaya dzimwe, unopedzera maakutotsvagwa maakuiswa munyaya dzetreason. That is the reason mazimbabweans vakawanda vakatanga kuona kuti chinhu ichi kwatanga kutaura zvinhu izvi uri kutaura zvekuti tobva tatobvisa tobva tatokuisa nhingi, kana uchida totokupa chigaro chakadai just like that. Mazimbabweans havasi stupid zvekufunga kudaro ka, vanobva ndonoti wakuda kutotiparisa mhosva dzedze dzekuti unozopedzera wakungonzi iya treason. Saka pakangotanga ngotika zvinhu izvozvo vanobva vatodzoka kumashure. That is the reason tiri kuona nhasi kuti vanhu ivavava vagoisa political score yavo. Zvisinei, it's okay guys, makabvuma kuitiswa pamwe manga makawirirana yenyu kuitirana zvinhu izvozvo muchiti ndo zvamuri kuda kunoningina, it's okay, kuti ngazviita sei, because isusu we are not interested nechinhu ichochichi. But kana ariwo mairongerano yamanga muchiita kuti vazotaura kuti vatanga kuti aiwa vanhu havana kubuda because havakwanise kubvisa amendment act number 3 yanga iri yavo, vanga vachiifarira. Unotaura kuti iwo uri kufarira amendment act number 3 iwo munhu akatotanga togadzira icho chacho kutoti musi wa 31 chinje, I believe that person ndewe ZANU-PF and akatonyatsoita chinhu icho chichi kuti akwanise kusanitize amendment act number 3 iyoyi. Ndakaona a lot of ZANU-PF guys vachitocelebrate and they were busy laughing because zvinhu zvavo zvatoita kuti vanga vachida kuningina saka, but chapushwa kanarrative chinzi but mazimbabweans vataura zvavanoda, tinomborambidza kutaura zvekuti varikuita chakati, ivo vachitoziva kuti chinhu chachibvumidzwa kupembera, and then moda kungoita attempt ngoti kawave kasina direction kasina musoro kuti ngonzi because ona chinhu ichi ndo vaitobatsira kuchihaipa, they were pretending as if vari kuchiopposa vachichihaipa, chagadzira hype chaenda kuchafamba nyika dzakawanda chichingotaura kunzi kunyange zvakati zvichange zvichizoitika kwakati then zvoregedza kubudirira, vobva toscore political score kushandiswa neZANU-PF zvaizvo zviri pachena. Tiri kurwadziwa zvisingaiti. Ngatinzwe zvikutaurwa nevakuru vamwe vari panapa because inini hangu handisi kuzvifarira zvakaitika zvimuri reZimbabwe. To those who are in South Africa here, vari padhuze panapa South Africa vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits, mukana ndiwoyo ndiri kukuda kukuzivisai muri yeZimbabwe kuti batai mukoma owen vecompany iyo inonzi Education Research, nekuti ndiwo vega vanokwanisa zvamanje manje kukuregistera company vokuvhurira FNB business account.
account, uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Saka tiri kuti no work permit, no problem, because education is the solution. Kana uchinge uine passport iri valid, bata education research, fondera education research, uitirwe zvinhu zvako, uvhurirwe company izvezvo, uregisterwe, uvhurirwe FNB business account nepassport yako cheteyo, zvinobuda muno muSouth Africa. Rekedza kuti tangopinda munyaya tinzwa kuti pari kunzwa kudii panapa. Because mawana ndakuudza vana vese veZimbabwe matadza ndatichi matadza mukuru weuno ndiani? NdiChiwenga. Chiwenga ndaripedza basa rese iri. Chiwenga iwewe Constantino ndini Dr. D komanda wemwe komanda webako chipedzisa nyaya yese asara maoko mako manje. Hana kuti masoja ndedu pane rimwe shoko randichazotaura ini Dr. D rudarike papa. Zvekunoshumaira uri kumachechi kuya handishadi. Ndini Dr. D komanda wemwe komanda webako handishadi. Takuda action from iyoyo Chiwenga iwewe. Handizotaura zvinhu zvinozopesera zvakudzikisira mudare umu. Ndini Dr. D komanda wemwe komanda webako. Yo Chiwenga ndini ndakuchitaura manje ini Dr. D ndapinda muHarare ndazviona. Hazvina kundifadza. Ininika nyaya iripo manje. Yo Chiwenga takuda zvehondo kwatakabva kuya topedza nyaya. Ndini Dr. D handichadi zvokuti kwanzi yeshishi. Aiwa kana ari mabhomba ngaaputike. Ngaaputike. Chinoi, Bulawayo, Gweru, Harare, Mutare, Victoria Falls, naipapa mzindo wacho ipapa pakwekwe ipapa. Ndati tauda kuti tichiputisa izvi zvanetsezvi. Isusu varidzi vepfuti vengangani vembomboro tochipedza game. But ndikuudzawo Chiwenga takuya by force whether you like it or not. Uze Mnangagwa kuti kunze kunoko kwachinja. Vakafa vaya vakufuka kunze hakusina zvakanaka. Ndini ndikutaura Dr. D komanda wemwe komanda webako. Ndandakazviseta zvangu ipapo ndikaona kuti manhenga usvika waikama ng'ombe ichi hamene papo shonacho. But zvatotipa gwara manje simba rekuti apa hacha ininika kachitaura munga ndoseka. Ndakati masoja ese aya ndiambuya nehanda. Shoko rimwe ranada kuti ndera rinoenda kunani? Kuna Mnangagwa. Hauna mwedzi uri muofisi papo. Ndini ndikutaura hauna mwedzi. Ndini komanda wemwe ya Dr. D. Ndatodzika nakubaku rangu. Mafambiro andoita ndakati ndiri mweya. Chandaucha ndechekuti izvo kwakuchizoya inonzi hondo manje. Futi tingati hondo pakudi. Muofisa Mnangagwa toti hondo. Haisi hondo iyi. Kutsvaira mumba wanzi Zimbabwe kuti no.
tirabvisa Mnangagwa. Now uchitaura kune nji ava vanosigira ZANU-PF, please, nguva yakwana, enda pasina nguva. Zveo zvamaita maparamende zvazvi nendichizviona zvese ndini Dr. D, komanda wamweya, komanda wabako. Saka imimi mapofu matya muri right sometimes. Andikusori isaula uchipinda nefuti afafa. Ndati udini afa wafa. Ndapedza. Akusina hurukuro inodarika ipapo. No. Remember ndakataura kuti futi ndedzedu. Vakomana vese vari mumakemba ndevangu ini Dr. D. Zvazvo Major General zvimwe Major General kuita se muchingomburudzwa muchingofa. Chicho. Endubvunza. Chi. Gozi Major General nyembe unayo asi hauna voice. Mangwana ndiwo waenda futi game down. Chicho. Indine masoja ambuya nehanda imi ndauze kudhara ndine masoja angu ini. Asina kutarisa zvakawandisa. Isaunobvisa Mnangagwa nechisimba manje nepower ndekuti futi dzatakabereka idzi hasi dzaMnangagwa ndedzambuya nehanda. Vanazavo ndakukudza chimwe chinhu chekutanga nechekupesira. Futi dzatakabereka hasi dzaMnangagwa idzi ndedzambuya nehanda. Dzatakaenda nadzo asi takadzoka nadzoka. Chisva chii papa? Ndati chisva chii? Ndoshoko randikusira imi vana veZimbabwe, whether uri kwaMutare, whether uri kuBulawayo, whether uri kuVictoria Falls, whether uri Shinhoi, or what Midlands, Gweru, Kwekwe, whatever. Tauda kuchitora nechisimba manje. Ndini ndikutaura Dr. D, komanda wamweya, komanda wabako. Apa zvandikutaura vana veZimbabwe hapasina fani, please, ndikurevesa. It's all about any time. Munizise. Ndini Dr. D, komanda wamweya, komanda wabako. Ndadzoka ndikuba kukomo. Akusina zvana yapu. Tiri majerimeni here anonziwa nzima yapu. No. Tiri vazukuru vamboyana zvokuti izvo kana tati hatisi kuda. Simple. And it's very, very straightforward. But nyaya yatakuzoshandisa sisuka yapfuti. Ndogara chikuziva kuti ngangani. Kana chiri ngangani ka? Yakazorza Smith. Vada musatamba nini. But vane nzeve dzakavhurika vanga dzemakonzo riya kuti kwanzi apa ka gonza uri bati manga Ronis. Asi vanonzwa. Ini chapter andataura ndekuti tauzoita zvehondo chacha yako kwani zvokuti kwanzi apa tati unyengerera. Asi takuzozipika manje. Ndamba kuziva kuti ini chata wokutora. Ungamutora Mnangagwa pasina hondo. Inde munakura ya hondo. Ndini Dr. D, komanda wamweya, komanda wabako. And I'm not joking. And asuzodzoka futi sure. Zvese zvinotaurwa zvese handisina kana nebasa nazvo kana one time handisina. Ndini ndautopinda ndakataura kuti chero mahelicopter mva kuAir Force kweko kutsoniwa ndedu. Kwele zvavo zvezvindege zvauda kuti taura hey Gatwick to London what is that? Dzaingani ndege. Ina handisina tamiri. Nasi mandifude ukaona dzese ka
Moza zvoita dzese rona muta ichiuyoko. Hakuna dzese rinofa risati razvipira. Dzese rinofa razvipira ronzi pwati nemota. Zvino isusu hatisi madzese. Never. Itoda kusunungura nyika yedu ite sei igare zvakanaka. Simple. But vana veZimbabwe ndini Dr. D komanda wemwe komanda webako ndati zvatonaka izvozvizvi. Tauda kuti kushuya pachokwadi manje fair. Because imi povuka ini handi kuswere ini komukarohwa mukakwaturwa vamwe osungwa isi futi tinadzo azviitika azviite povhu apa nditokurespektai. Handiti isusu vane ngangani ndisi tofanirwa kusunungura Zimbabwe, noti vanhu zvavo povhu musiriti aiwa no kuraisa vana vevanhu. Isu ngangani dzedu ndozosunungura Zimbabwe. Manizwa vateereri? Ngangani dzedu mbumburu yandogara ndichikuudzai kuti mbumburu ndini Dr. D komanda wamwe komanda webako haina ndimbovisi ndakavanzai. Ndaona kuti kana vachida ngavauye kubako kwandiri kuchimani ndovamamisa zvimwe zvikamboiti vanotsva ndini nhasi andiri muHarare hapana chasina kuona asi ndadzoka ndamubako mangu rambuya nehanda nasekuru kaguvi. Handiti so ini ndiudzai imi mana Zimbabwe tonhorai zvegarai. Asi hondo yakudini yakuzouya apa handikuvanziri hondo yakuzouya manje. Ndakataura kuti hati futi ndedzedu ndini Dr. D apa hasira zvokuda kuti kwanzi izvi zvakati no. Iwe ukapuwa sadza iwe ugara neusauno hwakawandisa sauti hatunoti sauti yawanda. Saka Dr. D ndozongokabira nesauti yakawanda handizorutsi rubvunza. Chinzwai vana veZimbabwe imi chitonhorai ndambogara nambotonhorai basa nderedu isusu vane pfuti. Ndambotaura kuti povho chanyu kupururudza chete asi ane pfuti tisu. Ndini Dr. D and I'm not drawing back. Okay.